kicheni mandadai andabva ma wangona bhuruka rangu ere anataiwa ndinamba andadzokera kukicheni wadaidza futi mainudo vandakuda panze ma ndatomboona upendi rangu ere vanataiwa ndinamba ndikowadarika vonati handina hapana chavanenge danhambozviterechedza chaiva chino vandazoti sandi zarobeka ndipandikazova kubvunza musi uye vaitamboedza kuti kudini kandimbokazvinzwani manditaona saka hauna atamunhu anotora bhuruka renyu anondida rei kunondigadzira kurwadziwa noupenyu hwavo kati muchirwadziwa noupenyu hwenyu zvanyanyodiva ndikurwadziwa chakunondigadzira pamwe akatora chida kupfeka asi zvaitika kare mazuva ano hazvichaitika vaiti ukazobvunza utati ndakanga ndisinawo kana hatombopfeka vapamudini akatonondidini atonondigadzira kana chiendokwavo tatibvatanga kune social factor ndingopoda pageti ndizvo baba bhuruka rani namai mafuni kusvika muswere wese mandadzoka akatombogarawo ndikazoudza hanzvadzi yangu mashuku mangu yauya ndandochi nyaya iki kandienda unomangara nyaya yakapasaka kuti nyaya iyi haiti kuti idini ingogarwa yakanyarara kudaro ndanomangara nyaya kwasabhuku ndainomangara nyaya kwasabhuku ndinokutonga iwakabva ramba uya kudani sabhuku atibvatengisa kwashi ndaenda kwashi ndatanga kutonga sabhuku neshena neshena then makaenda kwaishe changadzo tasvika kwaishe changadzo nyaya chibveito yatonga chivanda ngatimboti vanhu havambotaura ndowagona kunzwisisa kuna ari kunyara kutaura chinyi ndare pamwe pane zvakazotsikitika nepamwe wakazowana kana kuti patakanotaura nakunze kuya hatina kundowirira wabva wanditi sori ndatanga unditi sori bhuruka makariona here saka ndandina kati sori yamuri kundita ndeyei bhuruka musina wadini kuna kuona saka ndakatotenga rimwe iroro harina basa ndatinogoti harina basa sei makashaya tadzokera mudare mawirirana here kuwirirana hapana nyaya iyi takuitoikaenda chii mberi saka nyaya yaturiko ndeyamberi kuno wakaifutombokona saka ndakatitaurirayo nyaya yedu tiite sikretidini iriziriteka vakada kuti zvinhu zvikuramba kuti zvingondirema kuti inogopera sei itobhuruka wakadini wakarishaya mbamangu anditi futi sori yamuri kundita bhuruka makariona here anonditi kwete handina isa sori yamuri kundita ndei bhuruka musina wadini musina kuona kwamadzenyu matota kuti bhuruka ndakarishaya saka iyo sori yamuri kundita ndei saka ndasvika namakazoronoka bhuruka munobva mangotaura kuti aiwa bhuruku ndakapfeka misplesa hauisaende mberi so that kuonekwa kuti panokanganisa munhu unokanganisa wofunga kuti munhu ndiye atora chipfeko chako wozoona pamwe rapeperedzwa nemhepo wozoriona zvinoitika riri pamutaranga ropeperedzwa nemhepo moriona zeni munyara kuti no ndakazoriona ini ndakanyangadza kana kuti muchifungidzira zveshuwa kuti bhurugwa renyu makandishaya mataura so that tokuendesai kuseri kwechu toona kuti vari kushereketa naro here kamuti havasi kushereketa naro zvakadai musi wataenda kunhamo ndakasiya ndawaita zvinhu zvangu zvazvitori zvitatu ndiyobva ndabvara nezitaura rangu zuva ndabata nemapedzi taenda kunhamo kuya titori munzira vavainomuwawanoti maiguru zvikanzi imimi mbuya imimi kana kuchifa mune basa rai nevhane vanhu vanochengeta variko kuna maidhenzi kuna maichido dai mafa musina nebasa rese nekuti maiaroti ndiyo naidaro tapedza kudaro zvakandibata zvokuti ndakavapindura kuti kwemimi mukanzi ifai vana venyu vasare narima zvinoita here vakaramba vakanyara nobva taenda kunhamo nobva tadzoka kudaro nobva vapfuura kuenda kumba kwavo nevamwe vavo inini ndobva ndaenda pamba pavo ndobva ndagara kubva pauya umwe mukadzi wepanext door yangu ndobva uya ndobva agara ivo ndopavakazouya nekusaidhi rekubafa uyu zvikanzi ambuya ndauya kumamuvhu aya ndikataiwa mamuvhu foni ndiyo ndobva ndavapa foni vabva vatora mamuvhu ndikati $6 ndiyo yeecoshow zvikanzi mbuya inini ndakuenda ndikati oketi pakuenda havana kuenda nenzira yavabva nayo yekuba vakabva vaenda nekupfuwa yakwandandakanya ndikati asati angosvika kumba kwake ndakabva ndadedzera ndikati zvamapfuura paizvozvizvi asati atombosvika kumba kwake ndibva ndadedzera kuti hamuna kuonawo here chiri changu apa zvikanzi ndina ndikati ndashayiwa bhurukwa akaita kakukanuka kaiko kuti bhurukwa ndobva ndaita 7 days ndisina kumuona ndobva ndazomuona ndobva ndakazobvunza kuti kozva ndakataura musi wacho ukaregei kutuka zvikanzi
akaramba akanyarara. Saka tabva tadaro ndobva kaita mwedzi netweets nyaya isina kumbotaurwa, isina kudii kana kuenda kwaSabhuku kana kupi, yakanyarara. Ndobva ndakazoona yazosimudzirwa yembwa yanzi iende kwaSabhuku. KwaSabhuku taenda ikoko, murume wacho ndiye akauya mumba mangu achichema musodzi kudai, zvikanzi mbuya tauriranai newirirani. Ini andamboenda kumba kwake nekuda kuti ndikuda kuwirirana naye nenyaya yekukura. Murume wacho ndiye akauya pamba akati atiwirirane muri mbuya wangu ini, tauriranai zviperi pachikadzi. Uyu akaramba akazoti iye zvazvadi kuti timbofamba patatu tiri tega. Uyu patatu pacho hatina kufamba, handina kuzombomuona kuuya kuti tifambe. Ini ndakatomumirira kuti tifambire bhuku rangu, nanhasi bhuku hadzangu ari wanatenga. Zvadaro murume wacho taida kuinzanisa, iye akaramba. Ndobva zvangopera zvakadaro, hapana kazomboona umwe, hapana kazomboendera umwe kumba kwake. KwaSabhuku neshena vaida kutiinzanisa kuti nditonge kwaSabhuku. Ini ndakatadza kuenda kwaSabhuku nekuda kuti ndandisina wandinaye. Ivo vanga vakawanda, ini ndandiri bani. Ndikati ndandikwanisi kuenda kwaSabhuku, ndodawo kumirirawo hama dzangu ndinahama. Nekuti chinhu chandakashaya chiri kutondirwadza kana nhasi ndadzikira mwiri wandinawo wasi mwiri wangu. Tikutorwadziwa nechinhu changu chiri asi ndachiwana nyama yangu kutorwadza. Nekuti chinhu chinokosha, chinhu chine uremu. Ndomba yanzi haana kuuya iendese mberi. Ndomba yaenda kwaShechangadzi. Yaenda kwaShechangadzi. Ndomba yasvika ikoko, vese vakadzi vacho wana Sabhuku vachisimudza maoko akati akatoshaisha kukubvunza ikoko, kutoshaisha. Kudaro ini ndandisina wangu wandinaye, ndakangonyarara ndiri. Ndikati hazvina mhosva, Mwari ndiye anoziva. Ndomba yaguma yakadaro.